makumberi ndakanzwa ku right side kwangu kujeka kudedera ndakashaya kuti chi prophet ndobva vandibata ndakabata mari yangu yebva ndasumuka vandadzokera kumba kubvira last Sunday iyoyo ndanchitadza kana kurara ndikarara neku ndachitanga ndinoronda zvakabva zvaita stop ipapo handachandiri kunzwa. Hello family, welcome back to another video. Nose Media TV channel yemunhu wese, channel yenyu. Kana iri first time yako kuya pano, please subscribe, comment, share. I bring you another video, so moyo na mo enjoy mondudza zvakamira. Say thank you guys, may God bless you. Happy New Year guys. Chata musi wa 13 May, musi wa 20 May ku right side kwangu ndakangonzwa kuti bvonge ndabaiwa nechibayo. Dumbu rangu rakatanga ngokura ndakashaya kunzwisisa kuti chi. Ndakafamba muzvipatara ndichitorwa maskani, ndichiburisa mari kusvika nokutorwa ma-CT scan ekuma 250 asi chaibuda ndaingoona hapana. Ndakazoenda kumba kwemwana wangu musikana anomboya muchechine. Ndibva ndaona kalenda raprofeti vakapfeka suti yavo yeblue. Ndakati nhai profeti ava vanogara kupi? Zvakanzi munovabatira kuchitungisa ndokwandinomboenda unonamata. Ndakati mwoyo wangu pandavaona hana yangu yarova ndinoda kuenda pamwe vanondibatsira matambudziko angu. Ndofunga ndakauya kutanga kuya pana palast Sunday ndinogara kwaMurehwa ndokwandatobva. Profeti ndakasumuka ndichibva panzvimbo yandakagara kusaiti uku ndobva ndafamba ndichiuya kunguye kuti ndineso chipo changu pana profeti zvaita vamwe vakanga vari ku right side. Profeti vakandibata ruoko rwangu ndobva wanditi mari yenda unoshandisa, but ndakambotora kusatenda ndakati sei inini vandidzosera mari yangu vamwe vatambira asi ndoda kufa. Ndakati ini ndongozvigamuchira kuna Mwari ndiye anoziva, asi munhu wandandichitsvaga ndiye uyu pakalenda chere ndamuwana. Hana yangu yakarova ndakapfuga makumberi ndakanzwa ku right side kwangu kujeka kudedera ndakashaya kuti chi. Prophet ndobva vandibata ndakabata mari yangu yebva ndasumuka vandadzokera kumba kubvira last Sunday iyoyo ndanchitadza kana kurara ndikarara neku ndachitanga ndinoronda zvakabva zvaita stop ipapo handachandiri kunzwa. Ukati wabatsire kutenda Jesu.